Kujaman. Wewe. Inda usunga face kudaro nge munhu ari kunwirwa chiko. Zviitika shamwari zvese tongo boa shamwari. Kuenda. Shamwari nezuro shamwari ndakasvika padhini ka. Nditofungidzwa kuti madhamu chanditambiro nekamufaro kari bhoko nditooneka nyama muchi papa bheki shamwari. Kusvika tanga kutoudzwa rapu shamwari utanga kutukwa shamwari zvokuti takarara tisingatoudzane nezuro shamwari. Mjama msadara. Kuti zinotaudzana shuwa shamwari. Ndatozongomuka makuseni ndakati ari ndombo yako ndombo chila hangu ndombo refresh hangu ndombo funga pakadhakwa shamwari. Mjama. Nikuna kuita umanzira ku shamari masoni kuna miyedzo shama. Unozoti umanzira unogona ngobaye. Masoni uka. Aufara kupedza kana 2 hours chedzo zinotaura namdi wako ndikutokutaura. Serious? Paka NEVALE iri kuya iyi wangu. Anokuwa pasi. Sanoita zima. Shamari. Itaita plan utaura nemunhu wako. Kuize. Ndinokufonera wewe. Jamba. Ipirine wangu. Wakaorero. Uri. Taura nemunhu. Fonera baby. Member. My man. Kurise. Tsek, kambo ke munhu. Right. Wangu, ndataura naye. Doctor ne kwacho? Ndo zvandiitawo bamba ndombomfonera. Akupetsereke wewe. Oh.